Unless you are a hired wife. Because when you are married, it's like you are bought. If the owner of a car dies, the car does not go back to the car sale. It is driven by a kinsman. That's a proper marriage. Imi varume imi wakaroora mukadzi wako, mukoma wako obva afa, osiya mukadzi aine 35 years. Ibasa rako kuchengeta mhuri yemukoma wako. Kuchengeta mhuri kuno include kupinda mubedroom yemukoma wako naamai guru. It is honoring your brother. I don't want a stranger to come into my brother's house. You are protecting the children of the deceased. The orphans that your brother left should never be fatherless because their real father died. They must know we are never going to become orphans. Our father's brother is a father. This is why the culture of Israel does not call your father's brother uncle. He is a father. Mukoma wa baba haasi bamukuru, haasi uncle pachirungu, ndi baba. Munin'ina wa baba ndi baba. Ndiyo nyaya yacho yatiri kutaura iyoyo. Saka mukoma akafa, munin'ina anouya kuti vanangu hamusi nherera, ini baba wenyu ndiripo. Zvikanzi naticha ende munobvunza nababa venyu, uye hati handina baba, anoona bamudiki vake. Ndeti kuchikoro tabvunzwa mubvunzo wakati. Saka mhuri inochengeteka because of that culture. Mwana ari form 6 anoatenda marriage yaamai nemumwe murume baba wake vakafa. Zvinoita izvozvo. Munofunga kuti achaita dignity mwana uyu, atokanganisika psychologically. But akaziva kuti uyu ana amai vangu mubedroom ndibamudiki, nina baba wangu ijuti ravo kuchengeta musha wedu, musha hauite dongo. Because ukafirwa nemurume, mumba mawanga uchigara nemurume wako, hautenderwi kupinza chikomba imomo. Kana wakutoroorwa, shona yedu chaiyo inotodzokera kumba kwenyu first. Unofanirwa kutonoroorwa uchibva kumba kwenyu. Hauroorwe nemumwe murume uri mumusha memumwe murume, hazvitenderwe necouture. Mwari hazvide futizvo. Mwari hatombozvida zvachose. Kureva kuti kana wanga wakaroorwa nadanda, ngatiti muri kugara kumusha, danda akavaka musha, ukati wakuda kuroorwa futi, uchasiya musha wadanda wavharwa, wakudzokera kumba kwenyu kunotsvaga mumwe murume. Kureva kuti danda zvese zvaakashandira izvo aishandira mahara, nekuti iwe haugone kugarisika. Saka varume vese vamuri kuona ava, mhuri dzavari kuvaka hadzisi permanent, dziri temporary. Kungofanovaka ndakamirira kufa, because ndikafa musha wangu uchaparara. That's not how God wants to run families. Families are supposed to thrive until the Lord comes. Uri kutenga zvidhina, kutenga marata, uri kutengerani. Because vana vauri kuzvara ava kanobva kaenda kuuniversity kuAustralia, kobva kati handichadzoka kumusha. Mukadzi wako uchingovigwa akutotsvaga mumwe murume, iwo ndoimba yawaivakira uchishanda neusiku neusiku. Ndoda kuvaka musha, uri kuvakira ani? Richaita dongo iri. Saka uri kushandira mahara. Mwari hazvide izvozvo. Mwari anoda kuti kana wavaka musha, musha wako uchengeteka. Even wafa, musha wako harifanirwi kuita dongo. Ndosaka peve nemutemo wekuti dangwe rako iwewe haripiwe musha kana wafa iwewe. Pawanga wachigara ipapo ndo panogara dangwe rako. But iwewe usati mukadzi wako asati ashaika, anosara pamba ipapo. Kana asati asvika zera rekuti haachada murume, anofanirwa kuwana munin'ina wako kana mukoma wako anomutora omugara nhaka. Nhaka iyoyo haisi yekuti akumubvisa pamba pako achienda naye kumba kwake. Iye ndiye anopota achiuya kuzoona mhuri yemunin'ina wake. Atore mukadzi iye obva ati ndaane vakadzi vaviri. Harisi barika randiri kutaura. Nhaka aigadzire barika vana baba nana amai. Mukadzi wenhaka asi mukadzi wechitu. Mukadzi wenhaka akasiyana nemukadzi webarika. Nekuti mukadzi wenhaka aonekwe every day, aite majuti nemuridzi wemurume.
kuti taakuchinja kuti toonana 3 days kumukadzi wangu chaiye, ndoita futi 3 days kumukadzi wenhaka. Mukadzi wenhaka haana marights iwayo pamurume wemuridzi. Inongori sustenance yekuti angowana awane pekuchengeteka ari. Saka anopota achingoonekwa zvokuti ararame chete, kwete kuti unobva watama kumba kwako naadzimai vako wakunogara nemukadzi wemukoma. Wangongogara uchida mukadzi wemukoma wako. Aisiriyo nhaka izikanwa kwaIsraeri. Unobva waida kumukadzi wenhaka zvokutotsakatika kudaro, kutonzi nemukadzi wako havakatoenda. Hazvisirizvo. Nhaka haina kumbodaro. Nhaka yakanga iri yekuti mhuri yemufi irege kuita scattered, iprotectwe, ichengeteke. Asi pekuti nhaka apa ndo pamune musingademi vakadzi handizvide. But chokwadi ndechekuti ukasagarwa nhaka unoita joki. Ndo chokwadi chaicho. Hakuna mukadzi akafirwa anoti achada zvemurume ndogara kunyepa. Inhau dzenyama idzi Mwari akaisika nyama anoiziva. Unoita unongochinyepera kuita munhu kwai masikati manheru. Manheru unosara uchiita iwe vanhu varara. Sambura utinyepera. Rufu harwuraya muviri weasara. Rufu runouraya muviri weaenda. Muviri wako unosara uri muviri, iwo wasara uri mupenyu. Akafa usiriwo wakasara, akafa ndiakafa. Iti kunare pazedi pako akafa ndiakafa. Iwo wakasara uri mupenyu. Usanyepere kuita mutsvene. Kuda kutoitaura zvakanaka nhau yenhaka unapologetically. We are going to talk about it. It's there in the scriptures. Families are breaking down with every death of a father. Every time a man dies, his family is scattering. And this is why we no longer have strong families in our societies. And broken families give birth to a degenerated society, a cold-hearted society, where people are always jostling and fighting. And there are no family bonds. That's why vanama iguru vachinzi batai vana bamdiki zvakanaka. My guru batai bamdiki zvakaita sei? Mangwana hazikanwe. Ndinopiwa pena imai ndibata rafu. Ndikaramba ukika pena tsika kuti havaiku. Because life haizikanwe inobva kuna Mwari.